ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. kazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Mule Zimbabwe ngiyalivinyelela namhlanje phela sesihlangane mina ngu-Opa Mpofu njenga namhlanje ngiyam-introducer ngihamba no-Andrew Neshamba. Chokwadi. Ndinotenda Chihera nekundiintroducer kwamaita sezvamanzwa rangu zita ndiroro uyezve ndiri kufamba naChihera. Chihera kazhinji kacho patiri kusvika nzvimbo dzakasiyana siyana anonzi musikana uyu ndewendebele ero saka Chihera uzoti imi handina zita here inini. Ndonzi Chihera handisi musikana anotaura ndebele ndo matauriro ari kuita Opa Mpofu. Muri yeZimbabwe ndingati zuva ranhasi tadzoka zvakare kwaMusami. Kachinangwa ndimi maitaura kuti tiudzei kuti zvapapi moto wekwaMusami wapapi ndicho chikonzero chaita kuti tisvike pano zuva ranhasi. Namhlanje lisibona silapha kwaMusami lapha phela kwakuindaba leyani series yokutsha lapho kwakusitsha khona okwakubhebha khona umlilo. So abantu abaningi ngambona kuma-comment sections abanye befona ukuthi kanti sohamba njani kwenzakalani umlilo sungaphi sowaphela yini into ezinjalo nje. Chokwadi Chihera takutaura chokwadi. Kwakauya vanhu vakawanda kuzobatsira. Muchiri kuvatondera ndovapi wakatanga? Kona Muroi. Adi mukangani vamanisavasimbi. Sekuru Gona vakazoyama mashure. Asi pamberi apo takamboya namadzibaba. Takambonzwa zvakare kuti madzibaba Jowa vakamboedza kuita sei kubatsira asi ndofunga vakaita chiramwa kana kuti vakakundikana izvo zvatizive. Ndobva kwazoya namadzibaba vangu vakapfeka zvegreen vaive kuHarare. Namadzibaba God vakazvikonewa. Kukauya sekuru Gona vekuimbirwa kwamatepatepa sekuru ivavo. I know that's your favorite song. Vakauyawo zvakare vakazvikonewa. Saka aiwa nditi vakazvikonewa nokuti moto uchiri hatingati vakagona kamoto uripo. Naizvozvo muri yeZimbabwe chatingada kuuzisai ndechekuti moto uripo, moto uri kuendera mberi uyezve tikatarisa iye zvinezvi patasvika tatosvika pashaya patochinja kuita imwe nzvimbo nekuda kwemasango akatsva. Cause inini first day ndichiuya this side ndandichifamba ndichitora mavideo cause kwakune vegetation yakanaka. Uchinhonga mazhanje. Makuza ndinotenga ndinhongini. Chihera waipinda musango vachinonhonga mazhanje avo woye vasade kutaura neni. Asi zvinezvi zvinizvo zvaakuchisina. Moto wakapisa zvikaparara. Sitese sipenduka khathesi nje before singakabuyi kwabe abantu abaningi kakhulu bezoncedisa abantu ababekwanisa ukuthi beqede ini udubo lolu ohlupho lolu lihlangane lemuli le kodwa khanye ngani abazange bekukwanise. So ukuqaleni sibuya kwakukuhle nje kule green noba sokuchile but ukhanye ukuthi njani utshani lokho lukhona but namhlanje ngithe semphenduka hayi phela kade kuzwisa usizo iganga lonke nje lichile. Tisatendera mbeni kutaura muri yeZimbabwe toda kukumbira ruregerero. Sound quality yedu nhasi yakadhakwa. Tazongoona kuti mic yedu haisina battery uyezve tazviona taapa nzvimbo yatisingakwanisi kuwana battery yekuti tinge tishandisa mic saka tiri kushandisa mic yepakamera saka toziva kuti mavhuruvhuruvhuru anenge akatowanda. Muri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi lingabe lisiza ukuthi sound yethu namhlanje itshintshile. Sithe sifika phela sesiqasa ukuthi sishute lapha sabona ukuthi hayi ibhattery kusela ngaphi mic yethu so sisebenzisa mic yayo. Motiregerera tanga tichifara zvikuru muchititaura kuti sound bo quality bo but
taidzongera nhasi motiregererawo. Senguva dzese muri Zimbabwe, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Chatangoya kuzoita kuti tinzwe kuti kubva zvatabva kusvika pari nhasi zvakamira sei. Tichanzwa kwavari gogo, tichanzwa kumuzukuru, ndo vatawana varipo votitsanangurirawo kuti zvakamira sei. Rekedzai ndisaita sei? Musanuwanze munamato. Mukuwanza munamato. Haleluya, haleluya. Sadza richita sei? Richipora. Ukangoti Mwari tikombore nezvipo zvatakugamuchira chibva mumwoyo chena wenyu, wotoziva kuti mwanamata. Wanje kana wakuwanza, aiwa regedzai timirire pano. Tisati tatanga kutaura nevanhu vari pano muRezimbabwe, chatingade kukuzivisai ndechekuti patasvika moto wakapisa nzvimbo yese. Ndofunga muri kungozviona mega pamufananidzo. Moto uyu wakapisa area yese, mazhanje aisifarirwa nachihera ese akapera. Njengoba libona muli yeZimbabwe ukuthi hayi iganga lonke nje lichile, singakaqashi ukuthi sikhulumele abantu bakhona o labantu abahlala emzini lo, manini phela sike silithi ngamancane. Chimwe zvechinhu ndechekuti sekuru varwara, sekuru vava kurwara. Hatichazive kuti chiri kuvarwarisa ndiwoyu moto here, mishonga yavo here, kana kuti kurwara kwekungorwarawo. Sithe sifika phela lapha emzini lapha okule impahla ezichayo omuzo chayo, sithole phela ukhulu lapha nguye ogulayo sibili ogula kakhulu. So asakwazi ukuthi uguliswa ngumoto, ungumlilo, uguliswa ngomunye nje umkhuhlane ongaphandle kwesiga lesesenzakalayo somlilo. Imwe zvinyaya iri kunzwisa tsitsi ndeyekuti zvinonzi ambuya vakatsamwa zvakare vakarova sekuru nesimbi vachivaudza kuti imimi buritsai gondwa wenyu. Iwo sekuru akati, kwewe unoda kuti ndiburitse gondwa, buritsa kanyoka yako tiione. Lapha khanya ngani kunzima emzini lo, khanya kulamaqhude wodwa amabili akhonyayo. Okunye udaba esilutholile lwenzakalo ukuthi ugogo phela kuthiwa kulesikhathi wazonda khona wadobha insimbi waqala phela ukuthi ebhulukhule sithi hayi khipha lokho lakho ukuthi umlilo uzuphele. Lokhulu wathi lawe nxa ufuna ukuthi ngikhipheni lakho lawe ekhipha inyoka yakho phela ukuthi umlilo uphele. So hayi amaqhude amabili emzini oyi-1 asazi ukuthi kuyozala nkomo bani. Amachongwe maviri mumusha mumwe chete. Wonguti ngatotaura hedu tichiseka asi muRezimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Kwozoti muzukuru kunyange zvazvo asina kutaura pakamera zvakare, zvaitaura kuti airwara nazvo zviya zvatanga zvakare, ari kurwara futi muzukuru. Kulokunye umzukulu phela lapho ongumalukazana uthi hayi lokhane engakungigulisa kudala hayi phela lokho kuqhubeka, which means akulanto esethe yasolveka, kulanto ethe yahamba phakathi kolumuzi lo, but abantu lokho bejikelana inyoka ephilayo nje. Mubvunzo mukuru uri kuti zviri kupisa musha ndezvasekuru here kana kuti ndezvagogo? Ndo pane mubvunzo mukuru ipapo. Tina umbuzo okhona ngokuthi okuchisa umuzi izinto zikakhulu yini ongezikagogo, kodwa mina ngolako ndibone ukuthi ugogo wazi sukumisa insimbi esithi echaya ukhulu, which means ugogo yakwazi ukuthi hayi okwakho akuchisa okuchisa ngokakhulu. Hayi mina ngumbono wami nje mboni yeZimbabwe. Muzukuru zvakare amboedza kubvunza kuti nhai sekuru chingotaurai kane venhau ivavava dambudziko ripere, akanzi ndinomutumira chi? Magandanga. Hanzi ndine magandanga angu ndinokutumira izvozvi. So hayi sithe sikhuluma phela umzukulu lapho ngumalukazana uthi kukhulu ngangcono phela njengoba lingafuni ukuthi likhulumani phela labathatheli bendaba laba. Wase sithi hayi phela mzukulu ungalokhu ungiphikisa ngiyakuthumela amagandanga. So hayi khonapha sakwazi ukuthi amagandanga yiwapi bona besala ukuthi balezinto. Ende zveka kana tisitara kuti magandanga kairi raishandiswa munguva yehondo makomrades ndo ainzi magandanga. Makomrades kuti comrades zvinoreva kuti shamwari handiti asi vainzi magandanga nevanhu zvichireva kuti sekuru vari kutotaura ivo pachena kuti ndine magandanga angu. Saka taedza kwabvunza nhai sekuru magandanga amuri kupozana nawo ndeapi?
saka iye zvinoizvi murezimbabwe regedzai tichikupai vazvitaurire vega nezvemagandanga avo zvakukunda ngoma kurira. Drumas Media taking you to another level. Nemagandanga. Isi nemagandanga edu. Nani? Kuno kumurezimbabwe moto hausati wapera. Chakunetsa ndechekuti moto uyu wakupisa kana mabani ese akatsva kwese kwakatsva, wakupisa kana magadheni vevanhu nekwese unotsvaga huni nekumakuva kwevanhu. Moto uyu wakatangira pamakuva ari makuseni, wakangodhubhuka kuti dhubhu. Ini ndichitosuka ndiri panze ndobva ndatotiza ndichimhanya ndichienda bhozi mabvira wakaita kunge pfuti chaiyo. Apa pamba papasina kana munhu. Ndopakazomhanya vanhu vachimhanya vachidzimura moto wanga watanga. Wakazosvika kuzasuku day 2 ndobva watangira pawakasira, ungotangira pawasira ipapo. Zvinhu zviri kuti zvinhu tikatopiwa nevanhu chaizvo zviri kungotsva. Kasi ivo vanambuya ndononge vakutya kutaura kuti moto uchiri kungoramba uchibvira. Bhozi vari kufunga kuti ozoshaya rubatsiro pane vanhu. Bhozi vanhu vakauya vari kuti moto wapera, iwo moto wacho unotombobvira wapera. Saka tatambudzika murezimbabwe, hapana kana vanhu vachambovabatsira ambuya nasekuru. Pane vamwe vanga vatoya vana vavo vekwana bamunini vekwabamukuru vakabva Bulawayo Botswana South Africa. Bhozi vari kuti vakabvuma kuti gondwa ndinara, vakati nyoka ndinayo. Bhozi vari kuti mangwana vobvunzwa futi voti handina, vobvunzwa. Saka vana vakapedzisira varamwa ndobva vadzokera vese vakati hameno, kana pane chauchaona pane chauchaona. Mari mwezi makusensi inobva wandidedza vakati muzukuru yapano. Ata sekuru muri kudeko zvikanzi gara. Zvikanzi muzukuru iwako uri mutorwa pano. Kasi ndakufa. Ndakati koma akufa nei? Zvikanzi ndakufa. Ende munoudza vana vangu kuti vaende vanotora jowa. Kuti jowa huya shoda ndisiya ndichifere. Ndoda kusiya ndagadzirisa zvinhu izvi. Ndangoti ndikuudze sewechi muzukuru. Ndati sekuru amumbofi mani. Kubva musiwo yavagari. Havana kana chavanoita, vari kuzviitira, vari kuswera vakarara. Saka unoti vakavhunzwa nagogo kuti chakati zvino vagara vachitaudzana. Gogo chavakazotosvika pakurova sekuru. Varamba kuti sekuru vakuramba uchitwa negondwa, vanzi mukadzi wangu ega ndinotora gondwa kwandakaririka. Ambuya panyepe paitorwa nzi Mazai. Mumba medu ndomuriwo watinongobikana nhasi. Kubva musi yava Indro neshambo vakataura kuti tinopa chikafu neMazai, vanoti tengai muriwo mubike neMazai. Tengai muriwo mubike neMazai. Saka inini ndinongobika ndotengawo mukaka wangu ndodya sadza, ndongobika Mazai ndopakura ndosiya mukicheni. Saka mari mwezura ndakazoita question mark, ndakaona Mazai ndakasiya ari mupoto hamuna. Ndobva ndanyarara. Ndobva ndatenga mabva wanditende munotenga Mazai kunonzi kwababa Omega kumusoro. Ndakatenga Mazai 12. Ndobva ndabika 3. Mazai vemuplastic mangwana makusenda kangoona Mazai vemuplastic hamuna. Ndakati pamwe zvakamudobva ndazofunga kuti vakataura kuti nyoka imwe inodya Mazai. Saka Mazai aya pamwe ndo ari kudya nenyoka. Mari mwezura musi Saturday manheru, muprofita uya anonzi Joe anga atari kuya kuzoita zoto pamba. Atari kuya kuzoita zoto, saka pane mukomana akabuda daira phone panze. Akapinda mba achimhanya achiti hameno chinhu chandaona chinenge chibere chinenge chigudu. Bvapinda achimhanya vanhu vakati munhu anonyepa. Mari mwezuro tisina kana light, mbva ndati mumba ini ndiri kungofungira kuti pamwe nyoka inogona ngouye gandidyire ndiri panze. Pakatanga kudarika zimbwa rakakura kudai so kunge mombe, kuti ndikati ambuya ona imbwa. Ambuya akati ukwanewe imbwa ipi kwa Square. Ndobva ndanyarara. Mnezuro manheru manje ndabuda ndati ndotora spoon yekupakurisa. Mari mwezuro manheru ndachiona chinhu chinenge shumba meso chiri kuseri kumuzhanjo uko nekamwana netuvana tudiki tunosvika foni. Ndikati ambuya pane chinhu chandaona panze, hanzi watanga kuumana. Saka munhu akanditi watanga kuumana ndinoramba nchienderera mberi ndobva ndasvika mbobva ndapakura chikafu changu ndobva ndavapakura ndobva tarara. Saka ini mhuri yeZimbabwe ndirino ndambomira nawo zvaramba ndakufunga kudzokera. Hapana kana hama yavo ichavayopa, kana vese hapana kana chavayopa. Ivo ambuya vacho vakutoita kunge vakupenga. Saka pane umwe mukadzi akambenga atifonera wekukweko akati patisendera nhamba dzinonzi hanzi dzavamuyami ramheno pastor hanzi vekugogo. Tobva tavafonera ivo vakati
chunhu chiri ngodiwa chete ambuya nasekuru ndavauye kupi ndavauye kuno vauya ndokuti tikwanise kuvabetsera. Ivo vari kungoti ini ndiri kufunga kuti nyoka yavari kutaura iyi bhozi mastatement avakataura itu vadhere kutanga vakatanga kuti nyoka iyi ndine mushonga wandaidedzesa wakatsva musuya vakaita zvedhishi ndiona kunge statement. Pane chimwe chinhu chiripo chisiri nyoka hongu nyoka inogona kunge iripo kasi chiri kukonzeresa moto iyi haisi nyoka. Ndiri kuzviramba bhozi sei vakataura mastatement 2 mushonga moto uyu wakadhubhuka pamakuva kunge pfuti kuenda mudenga zvokuti vanhu vese vakazoona kuti pane zvaitika kwani vanyamugara vakabva pamakuva ndo vakapisa kwese uku. Saka inino mhuri yeZimbabwe ndatambudzika ndakutoendawo ndakutongovasiya. Kana vakaramba kuti mangwana inchamwe mwachitora bhegi rangu ndichidzokera bhozi handina kazvandiri kuita. Ndaifunga kutiwo ndikagara navo vachadzora mwoyo ndombozama kuvanyengerera. Dzimwe dzenguva kana sekuna mbuya muvabvunze kuti ndakambowashaudha vese vari tiputseke ndichiti pamwe vanotaura. Munhu akatomboda kutombotaura ndamubvundidzira ndisekuru. Ambuya ndoda mbozama kuti dai paiwanewo kana vanhu vanotombovhundutsira kuti vataure bhozi kana vana vavo chaiva pane kana achavaiyopa kana munhu kana wani. Saka ino ndatambudzika ndagezawo maoko ndafungawo kana kudzokera kana zvichivaona bhozi ambu sekuru havachana chavachaita. Kudya chaiko havadyi vakuzviitira. Ambuya vakasitosvika pakuvarova ini ndini dzimwe dzenguva ndinototi vazviitira ndowacha zvinhu zviya. Saka inini handichazvikundiwo ndakati kana kuri kuroorwa kwacho ko ndikanotsvaga vamwe zvitori nani bhozi ndinotambudzika ndosvikepi ndichidai. Ndosvikepi ndichidai. Bhozi vakuti iwo muzukuru ndowakaenda kwaJowa uchinotora hokwei nenhau yako yemberi ndowakakonzeresa moto. Vakatobheja manumwezi vakati chero murume wako akaita chaataita hana chaachaita. Kana iwe wacho hauna chawo chaita bhozi ndiwakauya nehoko pano ko ndaizivei. Handaifunga kuti pamwe kubetserwa. Saka inini ndatozvikundawo ndatogezawo maoko. Ndaida kutoenda nezuro vaneshama ndovakatoti wadii kumbomira wozoenda tauya nezuro ndakatorongedza hendibhegi rangu tadzoka zvakare. Ruzhinji rweZimbabwe ruri kutaura kuti isusu gogo tinoda kuvabatsira asi tiri kuona sekuti gogo havasi kutitaura chokwadi. Dai vataura chokwadi isusu taibvisa zvatinoda kudhoneta mwoyo yedu yakasununguka. Saka munoti kudii nazvo? Ngavasunungire zvavo mweya wasi kuona kwandakuita semunhu mukuru ndofunga kuti ane 5 days dzakanaka 5 kuerenga chaiko kuti 5 days tisisaone moto wacho. Saka muri kuti imimi nyange wakabvisawo ngawabvisa wakasununguka zvinhu hazvitsvi. Ngawabvisa wakasununguka nekuti tiri kuona zvakatakapiwa navo vanhu mwezara sukutsva zvamakapiwa nevechechi. Ipapo manje vanhu ndopavaramba vachigunun'una kuti manje tinobatsira sei nekuti gogo isusu tiri kuona kuti nekuti munoona vanhu pavanonzwa muchitaura nemaonero vanenge vachiita vanenge vachiona kuti apa pane chimwe chokwadi chisiri kuita sei chisiri kutaurwa. Zvokuti zvenyoka zvingave zviripo hongu asi vanhu vari kufungidza kuti pane chimwe chinhu chisitombori nyoka chiri kuita problem. Ichi hachagoni kunyatsochitsvaga manje kuti chingave chii. Nokuti moto kuti ndipedzere kuona izvi ndikuerenga kuti ane almost 5 days tichiraramba tichimuka kusina kwati kumboona chinhu moto. Asi pamai ndifonera kapaipai maiti moto hausi kumira. Handi masvika kusaidi kwaone maocean basket kuyakuya waingobvira zokuti aigara utakati yapai pamba pandi. Aiwa inini makandifonera ndine zuro namarumwe zuro ndichitiko hauna kupera here moto muchiti aiwa moto hauna kupera. Moto uri kutoenderera mberi. Nhasi uno murundudza kuti moto wapera. Ini ndisaka ndaingei manje. Aiwa moto wapera kutaura chokwadi kutaura pamberi paMwari moto wapera. Because kana muchivi pane 5 days isusu tachifanira kuuya nezuro tikakundikana because mamuchiramba muchifona kuti moto uri kuvhira muri kuda munhu wekubatsira. Saka kana makuti 5 days hatichazivi chokwadi. Ende chimwe chinhu gogo ndechekuti muchitaura mamuchiti munyoka munoidaidza nechi muti wekudaidza nyoka yaita sei wakatsva mushonga wacho. But takakumbirai kuti tikumbirai mutiratidze kuti munoidaidza sei makashandisa dishi.
saka ipapo vanhu vanenge vene makwesheni vachiti ko mazoshandisa dhishi sei musingashandise zvamunoshandisa. ndikati iya ndakakutaura first kuti zvakatsva. Saka izvozvi muri kutitaura kuti hamuna communication nenyoka. hapana kana ndingaye uyu mwana wanzadzi yangu wamwana wandationa chimuzo ndozviripo. Apa panonetsa manje pakadaro. Saka muri kutaura kuti izvozvi nyoka haina chairi kudya. Kana kuti manje kuti yakaenda handisi kutomboziva nemoto watanga tiinowe. saka muchadi munhu wekukubatsirai zvemoto kozvomoto wapera. Moto ndikati wapera kungake kunetsa kunenge kwakutonetsa nekuti abvira kure nawo moto. Saka zvokuti vanouya vanouya ngave mapostori kana n'anga hamuchadzide maungoda zvinhu chete. Aiwa n'anga kana mapostori taneta nyati taneta takuda tikubatsirwa takazorora. Saka from nhasi tinoti maybe day number 6 moto hapasisina makuda rubatsiro rwekudya nekupfeka ndikuona zvandakapfeka ihembe dzavamwe wakadzidza. Muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa tiri kuedza kutaura isusu tisati tauya kuno. Tinozviziva maingoti tipe update zvamira sei tikwanise kuwana kubatsira mhuri iyi. Ivo vakatifonera vachitaura kuti moto hausi kumira everyday moto uri kubvira. Nhasi uno tauya nezuro chaichai ndo mashoko avakatitaurira. Tiri kusvika kuno nhasi uno vari kutaura kuti aiwa moto wakamira chataungoda rubatsiro rwezvekupfeka kana kuti zvekudya. Ndo nhau iripo mhuri yeZimbabwe. Muzukuru ndinotondera uchindifonera muina gogo pane marumwe zuro muchiti moto uri kuendera mberi nezuro muchindifonera zvakare muchiti moto uri kuendera mberi. Tataura nagogo vari kutitaura kuti moto wakapera. Saka chokwadi ndechipi, moto uriko kana kuti moto wakapera? Isu hatingati moto wakapera, moto uripo. Makapedzisira rini kuona moto uchibvira? Moto uyu wakapedzisira nezuro. Hatingati moto wakapera, moto uchiri kubvira. Nezuro wakapisa chii? Wakapisa chii? Asi chijaketi chenya nditi? Chijaketi nechidhuku. Hatingati moto wakapera. Ivo avo kana vachifuti moto wakapera hameno ndavachiuya vazvidaire vachiti moto wakapera. Ndozvavataura. Moto hauna kupera. Saka nezuro wakapisa jaketi nedhuku rako. Moto hauna kupera botsero kwese muri kuona kuti kwakaparara. Kana ivo marumwe zuro handi vakataura nemi. Vachiti moto moto hauna kupera. Tungati wava nani bhozi hausisina chekupisa chacho. Gogo vatitaura zvakare kuti kune mablankets amakapiwa naFata arimo haana kutsva. Akatsvawo mamwe nehembe dzavakapiwa naFata dzakatsva dzese. Uyai mumire apa gogo, mumire mese. Gogo nyawe tongoripo kutongotaura ava vambosvitsi kuna Fata. Ko naFata ndochi? Ndinotaura kuti hembe dzakabva kwaFata hadzina kutsva here. Ndo hembe dzasara pamiri pavo idzodzidzi. Anomukuona hembe yakatosara kutonamira pane dzimwe. Iri rari dress vakatorigura tione kudi kupfeka. Asi Fata akauya rini? Ane how many days? Fata akauya patoni 4 days. 4 days abva. Saka zvinhu zvikatsva. Zvakatsva hembe dzake dzese Same day. dzakatsva. Aiyo dzakazotsva mangwana acho makuseni. Saka apa tikutaura 3 days nai. Gogo muri kuzvinzwa ka hansi hembe dzamakapiwa naFata dzimwe dzakatsva chasara mablankets asati apera. Amwe awa akatsva zvipinga zvakacho zvakatotsva zvitori mombo. Mamwe awa haana kutsva. Chiripo ndechekuti as Thomas Media vanhu vanoda kukubatsirai gogo zveshuwa. But havazivi kuti tokubatsirai sei kana mune ma2 statements kuti nhasi munoti moto wapera mangwana moti mofonera Andrew moti moto. Nyaya iripo ndeyekuti nyaya iripo pachokwadi ambuya nasekuru munhu uye ari kungofunga kuti handiti nanhasi kwauya kana rori vanhu vabatsirwa mablanketi mapoto handiti tisati tane shuwa kuti moto wapera. Zviri nani chero zvikanzi zvauya ambuya zvaendeswa kona kwaSabhuku
muri kutoziva kuti zvinhu zvangu zvaya zviri kupi zviri kwasabhuku pombotenga pagadzirwa problem iri pano tokunongodaira kuti moto wopera hatina kuona nhasi moto wanobvira nhasi totodaira kuti moto wadi wapera iwo moto usina kudi usina kupera anokwanisa kuti betseta rasango rese akasiya risina kudza anomaona rakatsva ende moto wakatangira pamakuva ende hembe dzakabva kuna fata ambuya ndo hembe dzakasara nadzo dzakabva kuna fata nedzakabva nadzo kwamurewa dzakaparara saka dai zvichiitika kuti dai vataura chokwadi zvinhu zvacho zvogadzirwa kozi zvichasvika nguva yekuti vanhu vanoshaya hana chakunetsa ndechekuti isusu mukatarisa takabva kuno kurini tatone more than a week kana tisingatokangaise maybe dza 2 weeks tabva kunoko isusu tinenge chitarisirawo kuti kana tikauya tikashandisa mafuta edu tikuda kuti titsvage chinhu chinobatsira than kuti tingouya tichingokuonai pasina chiri kuita se chiri kufamba saka imimi kana musingatitaure chokwadi toziva zvipi ndinoona kuti hangu ambuya vangu aningona sekura kurwara ambuya togona kuona kuti moto wanyarara hatina kuona nhasi handisi hatisati taane shuwa kuti moto wadi chero ava vapane tomboti kana vakanzi pane chinhu chiri kuda kubatsirwa vachida kutibatsira murezimbabwe ichida kudi kutibatsira munhu ane mwoyo wake chero akanzwa kuti moto uri kubvira munhu anongobatsira andimoziva chero munhu asina mwoyo wekuti haadi kutibatsira haadi chero handimaonzwa kuti aida kutiigira munhu wekubatsira wekuti auye pano aiuya naye kuzoda ani makatotaura musiya akatotaura akati zvonindi ati ari kuda mari yakawanda ndichatraya kubvisa apa ndaedza kutora munhu wokwarusape kuti auye asiri wemunhu saka taigoya naye ipo pano pasina problem chero ambuya chero mukataura kuti moto wanaupera moto wapera muri yezimbabwe inongotibatsira nawe iripo ndengoti tikwanise kudi kubatsirwa andi apa patiri murodhi takafonwa nemunhu ukadoma akatisira mari yemuriwo musi wechingani vari mwezuru umwe mukadzi so achiti ende motenga muriwo zvanzi napasta muyami tsvagai mari yebhasi muye kuno mari yamakwirisa nemari yamakwereta nezvunhu zvikunoku munotokwanisa kudoneterwa kwirei mudi muye ende vanhu vanenge vachida kukupai mari ndo yatakadi yatakashaya munhu anenge ada kuti mutange masvika paground then masvika paground nangona kufunga kuti tikavatumira mari havadi havauyi chitsvagai munhu anokupai mari ivo pasta mai makati endai kwasabhuku mupiwe mari maenda kwasabhuku ndinoe chikupai mari everything mablanketi chichi mukwanise kudi kubatsirwa ndikati nezuro sekuru havazigona kufamba ambuya ndokwanisa kuenda navo kasi sekuru kutofamba havasitogona kutaura kuno vari ngoswera vakarara vari kutozviitira ndiri kunyepa naye ambuya saka nyaya yacho kana yakadaro gogo isusu tiri kutiwo isusu taakugeza maoko nhau iripo ndeyekuti imi mataura kuti chamangoda chete ndezvekudya naizvozvo isusu nhasi uno tiri kukusiyiraiwo zvakare mari yekuti mutsvage zvekudya asi mafoni calls ekuzoti moto wadai so tazonzwai isu hatichade kuanzwa nekuti tiri kuti problem yaita sei yapera vanenge vachida kubatsira vanongobatsirawo nezvekudya asi zvekuti tichiti tiri kutsvaga vana sekuru tiri kutsvaga mana madzibaba vanouya kuzokubatsirai isusu taakuti taakugeza chi maoko ndozvamura kuti vaite rambo sandibvunzirwe kudai alright ameno zviri kwamuri nekuti isusu kana iri dambudziko rekuti hamuna chekudya aiwa tiri kukusiyiraiwo mari yekuti muita sei mudye muri yezimbabwe iri kuzvinzwa vanenge vaine towainacho vachakubatsirai asi hatidi zvokuti vanhu vaunza hembe dzonzi dzatsva isu tisita kutotaura zvenhema tisita kutaura muri yezimbabwe zvenhema kana pane vanhu vari kuda kutibatsira muri yezimbabwe pamwe vaconfusion ambuya kuti chokwadi ndau yeidi ibatsire kana pane vanasekuru vari kuda kutibatsira vanoyavodi votibatsire bhozi tinogona kuvarayirwa hatingati moto wapera tisina kuona nhasi tisina kuona mari mwezi tisina kuona hatingagutska nokuti moto wadi wapera bhozi mukatarisa zvinhu zvacho ivo vanogona kufunga kuti havo kuti wapera ambuya kasemunhu mukuru atambudzika bhozi kana vanhu vazhinji hapani kana munhu achakwanisa kuvayo pamunhu atiwo confusion ndiona hangu kudaro saka mukatoti kugeza maoko pamwe ndienda kutoona kunge zvakutodi ndienda kutoona kunge munhu apere chokwadi isusu tichitaurirai wedhi renyu rokupedzesera
tabvumirana here kuti moto wapera? Moto hauna. Hauna kupera. Saka yopi munhu ada kuti achanda kudza ipapapo munhu anogara achingocha gogo moto wakapedzisira rini? Tichititauraiwo imimi chokwadi chenyu chamunoziva pamusoro pezvemoto, nokuti chinongodiwa nemhuri yeZimbabwe kunzwa chokwadi. Moto wakapedzisira rini? Ndine zuro mukona vatofizika ndine zuro vato confusion chaiyo kugwa. Saka tikuti kana pane vanokwanisa kubatsira vanokwanisa kutibatsira. Ndiyo nhau yacho mhuri yeZimbabwe. Handisi kuziva kana imimi mhuri yeZimbabwe makateerera muine pfungwa dzenyu dzekuti dai zvanzwa iso aiwaka makasununguka kutibata. Nhamba dzedu ndidzodzo dzemazuva ese 0714903747. mutibata kamutiudza rubatsiro rwamuda kupa kumhuri iyi. Tinoona sekuti nyangwe tikataura zvipi nezvipi semaonera tiri kuita gogo havasi kuzotitaura chokwadi chavo chese nemwoyo wavo vese. Pari zvino sekuru zvakare havasi kunzwa zvakanaka. Mhuri inoda rubatsiro. Ngatibatsiranei mhuri yeZimbabwe, tiudzei kuti zvofambiswa sei. Haisi kunzwisika mumabhonzo muri kuminyuka zvokuti ndikada kuti kumanikidzira kuti ndisimuke ndobva ndapunzikira pasi. Hamuna simba purazi muri kubanda kumusoro. Purazi musoro uri kubanda. Saka sekufunga kwenyu chii chikonzero? Chikonzero handizivi, asi ndiri kuziva chikonzero ndechekuti akataura kuti ndozvichazokuipa. Ndiani akataura? Jowa. Akataura kuti chii Jowa? Akati muchazouya nasekura. Hanzi muchazouya navo vamubhara. Vasingachagoni kana kudii. Ndinchavabetsera. Saka muri kutarisa kuenda kwaari here? Handisi kutoda kuenda kwaari. Kuti akatofeira kudhara. Moto uri kungoramba uchiendera mberi. Jowa handi akati huyai nezvinhu zvenyu hamuna kuenda nazvo? Zvinhu zvacho zvanga zviri pai. Ndo zviri kunetsa kuti handipana chandinoendesa kwaari. Iye ngaauye abate zvinhu zvacho kuti izvi zvamuri kuramba izvi nazvo izvi ndezvani. Ko pari kutaurika kuti makambenge mati mimi makunotora gondwa kwairi? Ayo handina kusvika ipapo ba. Hamurambodaro? Handina kudaro. Vari kutaura zvinhu iye kupurisa information ndio masapota ake. Hama dzangu vana vevakoma vangu vari kunimanikidzira kuti nditini ndinaro. But pakutanga nakukudza here madzibaba Jowa kuti mune kondo? Zvaakaita ndichingosvika ndichingogara ndapiwa jira zvanzi muri kuite ndobva ndangoona kuti munhu ari kundinyepera. Koma akuite ndiri kugadzikwa nemudare wake basi. Ndo chinhu chandakatanga kuona point kuti pane paakanhangana. Saka sikuona kwenyu zvirikuitwa naJowa ndezvechechi kana kuti hazvisi? Aiwa ndezvemushonga izvi zvimashiripiti zvake izvi. Kana tikatora mamwe maprofita anogona kusenza vanokutaurira izvo. Tichiuya nemumwe madzibaba aMutsunga vakataura zvinhu. Vanhu vanga varipo vakati zvakataura naJowa zvinhu same thing yakataura namadzibaba aMutsunga. Saka handichazivi ipapo kuti chii chakasiyana. Vatsunga ini handitoziva vakanga vakutoona sezvinhu zvakawanda zvinge zvakutowanetsawo kuti vatange ravo dare riri aginisi zvinhu zvekutaurwa. Asi sekuona kwenyu kana Jowa akati imi muchauya mamubhara kana makurwara saizvozvo hazvisi zvinani kungoenda kuti tauya chitibatsira? Zvibatsire bezvo zvakureva kuti ini ndabvuma kuti ndinazvo but ini handiendi kana asina kuuya kuzoribata gondwa racho iro
chandiri kuda kuti tanga atiratidza pane gondwa racho ende ndakaritora kupi ngekuti zvese kutiresa kwacho kwaari nemweya unofanira kuziva where pandakatora zvinhu izvozvo ende chiri pai chinhu chacho ndozvatinoziva uprofiti ihwo. Amai vangu ambuya vangu vave n'anga zveshuwa vaitonyatsotaura kuti fukura yavo vakandirera ini fukura ivo wachitoona kuti wachifukura ivo wachibva waona chinhu chacho cho uyu uprofiti hwacho hwavo hweupi unotadza kuziva unoona kuti ane gondwa but you never know kuti riri papi zvinenge zvichireva kuti mweya wacho uri kugumira pakusaziva here kuti iri rakachererwa kana kuti ndiri kurichengetera. Saka muri kuti imimi kurwara kwamuri kuita ndijohwa ndijohwa iye aita mashiripiti ake kuti angokuchepesai chete kuti ruzhinji rugume kuti ndinato. Kana tikaenda kune mamwe wanoona maprofiti wanowirirana nezvandiri kutaura. Tinotenda imi mairohwa kunzi maita sei? Handiburitsa gondwa aiwa ambuya ndirere ndakawanga ndavati manheri ati usabude hapana chinoiti kutorara zvakaitika takabuda ndo aiwe mbonyaranitsanakatenderera raini rese tichiramba takazonorara mumawadhi echipatara kumapasti wacho tichiramba nevanhu vese sekuru akatirarai pano saka ndere kutanga takaungana moto uchakuteverai kwamaenda ikose ndio moto wakatitevera ndere chiti wakatirarai pana muna chamunoona takarambwa tikarara kumapasti 1 dzeusiku mumadhomo echipatara tikanzi chirarai apa tichirambwa misheni yese dzimba dzese. Saka mangwana acho ambuya nhova ndopa wakangoita usunga wakaikati sekubutsai zvinhu zvamunazvo ndopakuzorohwa pavakaita vakati oraiti chindisiya ndinotora gondwa racho vari kuti ndandarwadziwa nsekena ndakati ndisiye ndinotora gondwa racho tora simbi yacho tikurove nayo utione kuti hautaura inyaya yekutaurwa hapana kutaura zvisiri iri kupi simbi yacho yamakawarovesa iwe ndokurova pane vanhu dedzaikambuya vaitore simbi yacho ameno ndovakairwa handi makazvidaira here kuti gondwa sekuru saka munokupfunyudzira chiko chamunopfumba makadairirwa hapo tseki mani get away kasi munaro kati gondwa racho ramunoita hasha ribate handi makarohwa nambuya mukati munaro mukatega ndinoritora saka muri kupopoteka namusimbi ndakandaita sei ndozvatiri kutaura kuti mamati muri kurwadziwa ko ukarohwa nesimbi iyo unoramba wakanyarara ko pana hati zvakanaka here nai sekuru iwo ngabudiseka nyoka yawainayo ngawadainzeka nyoka yacho iyo yawakanziwa nayo ngabudiseka nyoka yacho iyo gogo vari kupi? Gogo hanzi uyai aiwa uyai nditi gogo pane nhau yakutaurika yekuti makarohwa sekuru nesimbi maivaroverei? nyaya yakakonzera sekuru ndivarove yakanga isiri yekuti chii asi kuti wakabudisa mashoko pamusoro pekunzi wane gondwa wakabudisa mashoko kuti kana gondwa racho chiuraya ngatitangira uraya wana isizotera hedu mumashoko ava vari varipa vari kuti kana imi muchinditi burisai gondwa kwemi sei musina kuburisa nyoka nyoka handina kubviswa musinotidaidza nyoka ndikataura kuti yakaenda yakatiza moto saka ivo vakataura wane vakati gondwa ndakaita rekutemerwa munyama handina chandichati ichi ndo gondwa saka nawo vakuti komo akundiroera kuti ndiburitse gondwa racho ndoriwana kupi semashayiro amuri kungoitawo nyoka ndo ari kuita gondwa ndo pane nyaya ipapo chete ko kana maiziva kuti ipapo mairovere munhu muchiziva kuti hachichauya paruzhinji kuti chionekwe neruzhinji sekuru toda kutaura zvinhu zvese panzi kana handi maibvunzwa muchiti handina amunambutisa zvakuti kuti indakareva naambuya vaivein'anga handiti yaita usingazive inzwaika ziseni yamakazopa imipo
nekuti inini vamwe ndakatemberwa ndini mwana zvawakaita wakati ndakati raraipa ukaramba kwese kwese kwamaenda ndakuti rarainapa shungu yakazoita ambuya sekunoza ndei yekuti makatibhejera tikatonobvirirwa nemoto zveshuwa ndatimbomira akona kuti makatirarai pana ndati hapana chinoitika semuridzi wemusha ndaiziva zvekuti chokwadi rakanga ripa hapana moto wai ndakaenda pamusiya mwako inga kwapira ndakanga ndati saka maiziva vabheja ndikati moto uchakuteera zvamuri kutiza panapa pano pateera imaiziva kuti uri kubva pamoto isi yangotiza semoto komubatsiriwa chaakatanga kutibatsira nguva harizvi parizvi kusvika parizvi sekuru sei maiziva kuti hapana kana moto unovapisa ini ndakaziva nekuti mubatsiriwa tiinaye parizvi akanga ataura kuti moto sekuru munzwa zvamurikutaura nekuti ndikataura munoti kauma kuti shauta makatiti vatai muno mota kuti unokuteverai moto wakatitevera tikadzimwa hakusi ikoko sekuru mabatsiri tiri kungofamba tichingotsvagawo zvichingoita pavari kutaura pasiri ipapa mutaura mubatsiri mabatsiri tinongoenda mumaporofita achitiwo zvinoita zvoramba ipapo pamukarwana sekuru tasati atombotanga kubatsirwa kana namadzibaba vapi kana kupi taingoita zvajowa uri kunyepa saka imi ndimotaura chokwadi zvemufune makaa madura here kuti kukura kwangu kwese ndakakura neng'anga ichitembera mishonga yakasiyana ipapi ipapa ndakazvitaurira nguva ndisina kuzvitaurira inini handizive kuti rakamira sei riri munyama mangu here munuropa mangu here sekuti ndakarerwa nambuya nyika muri kufamba ukatasa stage yamavasa nezvamuri kuita hazvisi kumbotinakidza sekuru muri kurwara muri kuzviitira muri kuzvidii hazvitifadzi munosvikepi makadai so ndikataura munopopota ina nhau kama neindiri muzukuru ndikataura munodaibange pane muzukuru mumwe ndisaidhiu iwe waitombobvaku hamundikwanire ndianetase makuda kunitaura asina basa nhasi tobva ibva ndinokuudzai pane vanhu ibva ndiudze but uchazozviripa muri kudeiko izvo zvekubheja munogara muchazviripa ani kwanozviripa handisiwe zera rako ndakabereka amwene wako ndakabereka amwene wako ndikarera murume wako nhasi ndochapenzere kukuwenga imini ndati ini ndinodzikisa ngekuti kana zvichiuraya ngazviuraya azvinzwa kurera vanhu hakusi rutadzo kubereka vanhu hakusi rutadzo isimba nyaya iri kubvunzwa ndoyatira kuti munofanirwa kuziva chiwanhu kana uri mwana unokotamisa sekuru tikutaura nawe kuti muri kurwara hamusi kurwara here hamusi kuzviitira here hapana kana chamuri kugona nezvauri kutaura izvozvo ndezviro zvirikutaura imi hamusi kuzvinzwa here zvaari kutaura kuti nyarara ikuita sei nezvose zvinondifadza here rikwana zvinondifadza here izvo saka tapindura muzukuru wandabereka inini hangu nhau yandanga ndinayo gogo ndeyekuti kana vakatadza sei musarove sekuru maakushandisa simbi zvinozobuda here orit ndakanda kubvunga kuti vana vese kana zvakadaro ngavatanga vapera vese kufa isi tozoteera heni ndo zvakandizaridza asi makangobva uko uri kuzvinzwa ndokuti buda mumabhurangeti angu ndakanga ndabvunza kuti mazoro arepi handina kukubvunza kuti mazoro arepi ndobva wangotanga ndakataa kuenda taenda kwasida kunotsvagirwa wodi wokurana zvakachiita baba iwe handisi baba asi kuti kana vavukataura izvo nemazvo ngatichiita iwe baba handimboiti baba handisi hama yapa ndido mutorwa hausi mutorwa uri muridzi wemusha regai henu tichigumira
ngamirei ipapo. Zvakanaka. But nyaya yekushandisa simbi kurova sekuru ndeyataramba nekuti pari zvino dambudziko harisi kumunhu waanika. Havarunzi vane gondo, varunzi mune nyoka. Saka ivo dai vanga vasiri kurwara vakabato pfuma handiti maitobayiwa. Saka mukapota muchirova nesimbi manje zvinozobuda here? Kasi sekura vana mukano vakakudzai bhomba kana ndiri panapo unenge uchavatema nechitina muchivaona vakarara kudai. Sekura havana mukano mwekuti unochauza nhai musekuru chii iwo uchitaura mune zvakanaka. Tinofungei tiri pane nyaya yakaita so? Iwe ndio une mukanwa makanaka. Saka kana wakanyarara une makanaka ibva watonyarara usiyane nenyaya iyo. Musha uno ndi wangu. Lazima mese iwe na mbuya usiwe. Muri yacho inenge yaparara yanzi na Mwari yanzi yaparara ngaipara. Asi Mwari haadhakwe. Haadhakwe. Kuti hauraye munhu asina musha. Ine ndinoimba naMwari. Kuchembera kusvika ipo panapa kutya Mwari. Kune hama dzangu dzisina kutombobata vazukuru kana kuita sei. Wezera rangu vandakadzidza nawo. Kurewo chinini kwanga kuri kugona kwangu here kusvika pazera ringi. Zivai chiwana. Mazvinzwa mhuri yeZimbabwe zviri kutaurwa nasekuru hanzi Mwari haadhakwe, nekuti dai aidhakwa vangadai vakafa kare kare. Ndonhau yatinayo zuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Mamwe information yatawana isina kuwanika pakamera ndeyekuti ivo gogo vakaonekwa vachitora ivhu kumakuva ravakatora vachienda naro kumba. Hazvisi kuzivikanwa kunzi ivhu iri vairishandisei. Nhau yenyoka mainzwa vari kuti havasi kuziva kuti iri kupi, asi mazai ari kudyiwa mumba zvakaipisisa. Saka isusu totongoziva kuti chii chiri kudya mazai. Ndonhau iripo mhuri yeZimbabwe. Isusu sekufunga kweduwo kwataakuita kunze kweurombwa ngozi iripo. Zvimwe zvacho masainzi engozi chaiwo chaiwo. Muri Zimbabwe anga ari mafaro edu kunge tichikurukura nemi zuva ranhasi, kunge tichitaura nemi zuva ranhasi. Chinangwa kunge kuri kupai update yeMusami Fire maseries eMusami Fire. Ndo atanga tichidango tiwedzere pamaseries edu. Ngiyathemba mhuri yeZimbabwe nxa likholisile libambekile emoyeni kwina ngikwazi ukuthi lithe libukela ade lisizwa njani, but yikho phela namhle sithe siliphathele khona ukudla kwamehlo lokwendlebe. Yikho lokho elikuzwile ukuthi ugogo kade sithini lo malukazane sithini. So hayi indaba yangikhona ile zvikutonetsa kunzwisisa. Zvikutaurwa uku shumo yazvo shayo. Andinakunzwa ipapo. Zvikutirasa direction. Achazive kuti chokwadi ndechipi, asi chokwadi chimwe chete ndechekuti muri yoda kubatsirwa. Naizvozvo kunemi vari kutiona vari kudzimba, vana sekuru, vana gogo vanokwanisa kubatsira, vana madzibaba. Kana mimwe maPentecostal churches tinokuzwai muchiita minana. yeZimbabwe ine machechi akawanda zvikuru. Ndinovimba vamagaya vachazviona, ndinovimba vamakandiwa vachazviona. Heyo kachallenge kwamuri iyo mhuri yeZimbabwe. Batsirai mhuri yanetseka iyi. Mhuri iyi iri kushupika. Toziva kuti tisvike kumahofisi kwenyu panotoda maprotocols akasiyana siyana kuti tikwanise kusvika kwamuri. Asi katakukudanai tinozviziva kuti makatosubscribe kuDrumas Media. Hamungatadze, ndozviziva. Ndoziva kuti vamagaya vakasubscribe uye zvavamakandiwa vakasubscribe. Taakuuya kwamuri pano pamhepo tichikukumbirai kuti tisheedzeika tiende nemi kumhuri. Muvabatsire dambudziko iripere
Pano kuramba chikuti mangwana imo munyika makazara so vanhu vanogona kubatsira vari vana sekuru nana gogo vechivanhu. Toziva kuti muri mumwedzi uya wambudzi makatitaura kuti hamukwanisi kubatsira, tombokupai excuse. But kumapostori, mapentecostal churches vese vamwe vese vanobatsira vaya aiwa ndiuyu mukana kunyeperi naicheni. Hayi ngitsho ngethemba ukuthi laba kade belalelela laba ngiyakwazi ukuthi eZimbabwe trust under Christianity nengakhulu ngithamba ngibona amabhakana amaposter amaningi papa everything so ngiyakwazi ukuthi silaba prophet amakhulu prophet besizwe abanjengabo Magaya ama-Hubert Angels, you know, abantu abakhulu yibe sibacela ngalesi sikhathi ngoba sibazwela usiza abantu abahlala lapha. Usasiye Passion Java. No prophet Passion Java, man of God. Yes. Ecela ukuthi lisisizele abantu bangaphi balapha bahluphekile, lathi siyazama ngazo sonke indlela ukuthi bethole uncedo, but hayi asikwazi ukuthi senzeni because thina asikwanisi ukuthi sincedise, sikwanisa ukuthi sibamba amakhamera lokuthi silitshela ukuthi kwenzakalani. Munoziva chichera ndakambogara pasi ndikanamata kuti Mwari ndiitei muprofita ndikwanise kuona kana ndaona ndibatsire. Asi ndofunga Mwari hawana kundipindura ipapo, ndofunga wangoti hachisi chipo chako iwe manya nekamera udze vanhu vane chipo chipi ichocho. Ndosaka tiri pano pamberi pekamera muri Zimbabwe, chipo chokubatsira hatina. Chatinacho kukuratidzai zviri kuitika imimika muchibatsira. So thine siko esingakunceda ngakho ukuthi silinike ama-problems ave khona ebantwini, lina njengabantu abakwanisa ukuthi bencedise abantu abathandazayo enkosini bese lihambe linjani liyencedisa abantu because ngiyakwazi ukuthi uNkulunkulu ngeke thabe phela ebona abantu abakwanisa ukuthi bencede ilizwe bephomba udlalela bethi hayi mina ikoko, but hayi asincedisane. But kana zvanetsa futhi ndichataura nana sekuru Hungwe ndo vaiti dare rako muzukuru noda jekaweredzo. Pamwe ndikamonera muchekaweredzo ndokwanisa kubatsira. Asi ezvinezvi patinogoonaonapo muri Zimbabwe ngatibatsirei. Hongu taura vanobatsira vese tikasiya imimi ruzhinji nje. Saka muri Zimbabwe katiri kuti imimi woka anokwanisa kubatsira nepaanogona. Hazvina basa roti $5, hazvina basa roti $10. Muri iyi ngaibatsirwe. Tinokumbirisa muri Zimbabwe nemwoyo unoda nemwoyo wakazvininipisa kuti mubatsirewo muri iyoyi. Hazvina basa kuti rubatsiro rwenyu ruri kuya ruri in which form. Kana uri munhu anobatsira uri kwaMutare, uri kuGokwe, kwatitiro kure, ndezvekubatsira. Saka tiri kuti tobatsirana. Kana mukati masvika kuHarare, isusu kutakurai kubva kuHarare kuya kuno aiwa tinokwanisa, nekukudzoserai tinokwanisa. Asi kana kwakuno kutorai uko kunze uko kumasvingo kupi hatichakwanise, kwatikurira. Asi kana muri Zimbabwe ikaita mudeme ikatipaka mari, mari iyo tinokwanisa kushedza. Pane vatiri kunzwa vakawanda stereki vanogona kupedza dambudziko, they claim kuti vanogona kupedza dambudziko iri. Saka isusu tinenge tichida kuti tikushedzeka moyo. Hazvina basa kuti makundikana, nekuti vakatoedza kutraya vakatombouya vakabata vakasira pawo. Ndosaka muri kunzwa kunzi wamushoma paipa wangodhiguka every time uchingoputika moto, but izvi waserera. Hachazive kuti kuserera kwokuti hapasina zvokupisa here kana kuti masimba acho aderera. Muri Zimbabwe takurukura, siyabonga kakulu nekuteerera kwamaita. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa, asi kasenguva dzese udzowo vamwe kuti kune Drumas Media. Drumas Media ndiyo nhefenyuro yenyu yeonline. Drumas Media ndiyo nhefenyuro yakauya kuzokuzivisai zvamunongonzwa. Ngatiregedzei ngosiyana nemaWhatsApp messages. Uyezve kana muine nhau dzamanzwa muri Zimbabwe, shandisai maWhatsApp messages iwayo kuti unzwa kuti kunoku kune zvakati, tomhanya tinouya, mukatituma hatirambe. Goodbye my friends, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu ini ndakuenda. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva,
hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.